Regai ndiseke nhamo serugare zvangu. Ini nyaya yangu yakaoma zvekuti dai vanhurume vaikwanisa zvavo kutiudzawo kuti why they will side with their own family panyaya yekuti mukadzi haade hama dzake. Ndakasanganawo nazvo izvozvo. Ndakasvika ndichangoroorwa and murume told me kuti he is a breadwinner and ndikazvitambira. Aipinza musha wese chikoro, vana sisi vake vakadzoka kuvarume and vana mukoma vake vakashaya and all was okay. Ndasvikawo tikaita same sezvo ndaishanda taibetserana kuita zvavaiita ndisati ndaroorwa. Ndaitoburitsawo yangu mari dzimwe nguva ndichibhadhara mafizi kana yake yashota, but ndakatozoona kuti ndaizvitambisira mari yangu. Musi wandakaudzwa kusakwana kwangu nedzinza rose, ndakaita 9 years ndinaye murume wangu, zvose zvaitove bhoo. Asi problem yakazouya pandakamuti ko isu torongawo rini zvelife yedu, nokuti mari yese yatiri kushanda iri kungouya ichidarika. Ndopaakadambuka ipapo, zvikanzi ndaizviona kuti waizvimanikidza kuchengeta hama dzangu, waisatomboda zvachose. Uye kana uchida mari yako ndokupa yawaishandisa. Dzinza rese rakati neni kusvika ndaona kuti ndichafa ndichichengeta vamwe vanhu. Isu tiri tu hatinawo life yedu. Taitogara pamba pevabereki, not even our own room. Ndobva ndanzinyarara futi. Aiwa ndakaoneka vakasara havo vabreadwinner vaya. Izvezvi I'm living my life with my kids and zvese zviri kufaya because ndiri munhu anozvishandira. Saka ndinongotiwo kune vamwe vari kushungurudzika nezvinhu zvakadai. Shingirirai asi uchiziva paumire, nekuti dzimwe nguva unogona kuitiswa nevanhu nguva ichitofamba. Apa unochembera usina kana chauinacho.